Morning to you all Zimbabweans. My name is DJ Olasele Owen. We're coming to you live from Chituwiza Seke Road, Chinamo. There is another serious accident that just happened moments ago, like 10-15 minutes ago. This vehicle behind me, as you can see, this commercial one way. Then I just to the Ichenda town. I got a lot of people that said, "I'm going to wonder. I'm going to Roba." But because they are putting just a few meters away, Ichenda town. Roba yasweva off the road. Because they were saying, "Bangwaba." Everyone was wondering what was going on. As I'm not going to know nothing from Bangwaba. Wow, no, she's going to go home for some Bangwaba. The painting was going to go to Saka ndavandaona chaputika chipo chaputika pandatanga udi kumanya chingomanya chingotenda kuti ndavandaona chikura nechi nepandandiro dayo padasitangwa ndo zvamaona zvichiitika zvokutochiona inini watonda tinopararira ipapo yatopota kutsika iyo mama zvaitika sabradha vari kutoonawo kuti zvaitika Pana pakutika vhiri ambe wachitokwidza wakutarisa chichi ndoda paitanga kubuda ziwene kwangwari ndopaita avo vachitanga kumhanya vachingomhanya chida panoita mita kombichikurira nemashopepisi ndakatovatarisa zvikuita izhuya ndiridiwa mai vachimhanya tikona vabereki vazhinji vaona kutakurwa maambulensi auya pasite right now mapurisa zimbabwe republic yaapa nzvimbo zvakare kuti inge ichitaurisa maitikiro aitika zvinhu vemaambulensi vari pano kuzotakura vanhu vakuwara kuti vange vachiendeswa kuchipatara but ndoda kuti ndivandataura mashoko aya ekuti muno muna Seke Road nezuro papildon pakarwa zvakare munhu akafira zvakare pasport vari mwezuro pachinhamo pakarwa zvakare munhu akafira zvakare ipapo. It is exactly 7 days after the Seke Road 17 that claimed 17 lives a week ago. But right now, exactly 7 days today, we have another serious accident here. So far, no death recorded is yet. One wakuwara chete asi ambulance awe kutakura vanhu. Some are seriously injured. Vachuka makumbo, but the ambulance vapo kuti vanga vachitakura vanhu vavo paramedics kuti vange vachiendeswa kuchipatara. If you are driving along Seke Road, please exercise caution. Uchibva neside rekuchituwiza there is serious traffic right now as we speak. Mota dzichienda kutown. Tinokurudzira vachikairi vemigwagwa, vanhu vamigwagwa, vemakombi, vedzimota. Let's drive safe to arrive alive this August. You know, ndipo tinoona zvinosimuka pamigwagwa yedu. Saka tinokurudzira I think this accident today, like I said, marks exactly 7 days after that serious accident happened last Tuesday. But it is almost 6th accident in a week. Along Seke Road, 6th accident recorded is yet. So tikangoti kune vachikairo chakamugwa kuchituwiza tifambe zvakanaka. Tichakupai more updates. Rabai Makatera. Thank you so much. Yeah, come on, go to Roma Sugar. We put them as speed hump. Before we go no reducer no changes. Kada maono mashoko muri kumbonzwa neveruzhinji chitiko chinosuwisa chaitika pano asi tikona kuti maambulensi apo kuti anga achibatsira kuona City of Harare iripo zvakare Discovery iripo zvakare maambulensi akasiyana-siyana simasi iri kusvika tikona vachitakurwa kuti vange vachienda kuchipatara kunorapwa vanaamai vamwe vakuwara zvakaitisa nababa kondakta anenge kuwara zvakaitisa asi iye atanga kutakurwa kuenda kuchipatara. We'll give you more updates. Alright, tiri pano just an update. Tiri pachinhamo panatara paitika tsaona apo vanhu about 13 vakuwara zvakaitisisa. Vazhinji vaenda kuchipatara. Kuona maambulensi aripo, Zimbabwe Republic Police iripo, asi paitika kamwe kadambudziko kekuti tiri pakati pekubatsira pane mamwe amai vakuwara zvakaipisisa musoro wavo zvekuti uradza kuti
makwarira avaita haasi kuita zvakanaka. Uri kuzvimba zvakanyanya zvinoratidza pane varuda inenge internal bleeding. Asi challenge iri kuitika pana amai vedu vari kuti aiwa inini ndiri mutenderi wekucheche kwaMarange saka handikwanisi kunge ndichienda kuchipatara, asi amai vakwara musoro zvakaipisisa negumbo rawo rinoratidza zvakare kuti ratyoka. Saka dambudziko riri paground right now paupdate andiri kukupa ndoti even mapurisa vari kuedza kuvakumbira kana vemaambulensi vari kuedza kuvaonesa, asi amai vati aiwa hazvikwanisi kuti mundiendese kuchipatara nekuti inini ndiri kwaMarange. Vari kukumbira kuendeswa kunonzi kwaChinyanga kubudiriro, vari kuti kune muprofiti anogona kuvabatsira kuti vaite zvakanaka. Ndo rimwe redambudziko riri paground as we speak, as most of the victims have been ferried to the hospital nemaambulensi akasiyana-siyana vaendeswa. Pangosara vashoma-shoma vari kudresswa as we speak kuti vakwanise kutakurwa zvakare vachienda, asi vanga vari seriously injured vaendeswa. Vanosanganisira driver, conductor akwara zvakaipisisa nevamwe vana amai vachikokawo zvakare. Asi tinongoramba tichikurudzirana kuti ngatifambei zvakanaka pamigwagwa, tisamhanye seke road this time around. Hatizive busy because tavakuapproach holidays. Let's exercise caution. Patiri kwamba road today as we speak right now. As you can see, vanhu vakawanda vari paground. Pauya vana amai vanga vachibva paaccident scene yakatora vanhu 17 mazuva apfuura last week, vanga vachinamata ipapo nhasi. As we speak vapano vakuita maprayers, vakutanga kutonamata vari pano nekuti vanhu vagumirwa havachaziva zvekuita. Saka ndinongoti kuvatyairi vese, fambai zvakanaka, titeedzere mitemo yepamugwagwa inenge ichitaurwa nemigwagwa, uye kuona zvakare kuti motikari dzedu dziri in good condition. Kune vanga vasina kunzwa first update yangu, motikari yaputika vhiri ichibva kuchitungwiza paChinhamo, vanopinda mukabridge paChinhamo apo, yaputika vhiri ipapo ndokubva yasweva off the road, ndobva yapiriguka motikari yabva yandolenda, yapiriguka kaviri ndokulenda yamira apo yachikoka yapetana. Saka tinongoti fambai zvakanaka pamigwagwa.